Makadi henyu muri yeZimbabwe. Ndini wenyu Bishop Marimo kudombo shava Borodale neHeathcliff. Se ndichidaro ndidzo nzvimbo dzandinowanika maservices angu uye kune masejara angu kwandinosvika ndichinge ndichiatenda vanhu. Zvinoenderana nekuti munhu asvika zuva ripi uye asvika nguvai. Ndira kuti nditende zvakanyanya minamato yatiri kunzwa zvapfupu zvayo mukati menyika ino mese. Tine vanhu vari kupupura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Kurudziro yangu hombe ndeyekuti vanhu muri kwamuri rambai muchinamata, kana pane zvakuremerai dedzai vakuruwo vanonamatira. Munguva yapfuura ndine minamato yandakanga ndichibata yakakura yemwana watati naye simba, asi Mwari zvaakanoita ndezvekuti anobatsira nenzira dzakasiyana siyana. Ndaita minamato neurwere hwemwana ndakaona kuti zvechokwadi minamato inobatsira, asi pane pamwe pakuda chipatara iko kuti vanhu vazokwanisa kunge vachidedza vanobatsira kuti vapindwe nemweya wekuti vaskusvika vachikuitira minamato. Nyasha idzodzo dzekuti vanhu vakakomborerwa vange vachizounza chipatara chinogona kurapa munhu, zvinoda kuti zvitendwe, zvinongobva zvese kuminamato. There's a lot of people outside there who seeking help, but nenyaya yekuti nyasha dzinenge dzasvika pavari dzinenge dzisati dzasvika pavari, zvinhu hazvigone kufambawo zvakanaka. Saka ndoda kuti nditende zvakanyanya kuna baba vedu Mr. Tagirei. Ndivo vanhu vatinoda munyika, vanogona kuti kana vachinge vaine mari vanomhanya vachigona kubatsirawo nerubatsiro. Tine vanhu vanogona kunge vaine mari, vamwe pakanzi pane dambudziko vanoona kunge pari kuitwa skit, asi rakanga ritori dambudziko raitoda kuti tigone kunge tichibatsirawo mwana wedu senyika yeZimbabwe. Saka ndoda kuti nditende kuti Mwari wangu naMwari wavo avakomborere, neMwari wemunhu wese tivanamatire, uye mukurapwa kwemwana tira kuti zvinhu zvinge zvichigona kufambawo zvakanaka. Munguva yatiri inoi tiri kusangana nematambudziko ekuti vanhu vanogona kusatadza kutenda munhu anenge aitawo chinhu chakanaka. Ndodambudziko ipopo mucomment section unotoona mwana wanenge achituka, vanhu vanenge vachidii, mwana anotanga kutovenga munhu ari kuita zvinhu zvakanaka. Ndo patakaona mukatarisa kuNorton last time kuna MP anga ariko aita basa rakanaka chaizvo, asi nenyaya yekuti vanhu vanonetsa kugonera takazoona pakazonovhotwa paya Temba Mliswa achinobviswa. Asi pari zvino mukada kutarisa this time muchaona kuti muNorton munzvimbo masara zvakanyanya makutodzika. Development yemo yakanga yakuma 70 something percent, nawo yatokuma 25% kuda kuti zvikutodzika zvichisa pasi maroads, zvipatara, kusiyana nekuti hatisina representative anogona kumirira kuparliament semamiriro akanga achiitawo Temba Mliswa, mapaona. Saka natiri kuti vanhu tigone kutenda nekugona kuda munhu nekukurudzirawo munhu aita chinhu chakanaka. Baba wedu Tagirei munhu anoratidza kuti ane vanhu pamoyo. Vanhu vazhinji vanofanira kuti vadzidze kunze kwamunenge muri ikoko, because there's a lot of people outside who looking for help, asi variko vanhu vanenge vane a massive gift, asi vanogona kunge vachipesana nevanhu vanoda help. Saka tiri kuti nyasha dzaMwari dzinofanira kuti dzivire hama dzenyu dzinge dzibatsirwawo. Kana uchinge usina mhepo uchaona paya kuti unogona kutowanirwa nyasha dambudziko raunga uchiti idambudziko rakakura. Kune vanhu vane mari kunze kwatoshaya kutobatsira. Saka kana uchinge warwara buda pachena. Ndo vanhu vekuti kana pachinge pakuvhotwa vanhu munofanira kuyeuka mugara maziya kuti tine vanhu vatinavo vanoda nyika yavo, vanoda vanhu vavo veZANU-PF vakafanana naMr. Tagirei. Nezvematongerwo enyika, asi ndikuti tinongotarisa environment nesociety yedu. Society yedu mazuva ano yaipa zvakanyanya zvekuti vana vedu vada kuti vachengetedzwe vange vachipiwa munamato. Ziye chavanodya, ziye zvavari kubata nematambiro avo. We have to look the child girl like Nadia mwana anoratidza kuti akatobvawo kumba, asi imwe nguva makudziro vanenge vakatomuita iye anenge asingatozivi kuti mwana achachinja maitiro ake. Saka na vana vada kuti vaudzwe matambiro avangaite nezvechii. Hatisi kuti Nadia imwe nguva mabasa ake aibatayo
anogona kunge akanakira imwe environment kwete society pafacebook, nokuti pafacebook ndo pari kuwanika vanhu vamwe vari paridza shoko. Tobva tawana here futi zvinhu zviri bhedhi zvakafanana izvozvo, zvinhu zvakaipa. So tinofanira kuti pakukudza kwatiri kuita vana ngativakudzei mukunamata, ngativakudzei nemweya wamwari. Zvese zvikaiswa nemweya wamwari zvinogona kufambawo zvakanaka. Munguva yatiri tine nguva yekuti vanhu vamwari vari kuedzwa nezvakasiyana siyana, vanhu vamwari vari kuedzwa. So kana tichinge tichiita basa ramwari, pano handiita basa ndiri ndegani, ndinoita ndine varume vatatu vanenge varipo, angava amai, ungave baba ndiwe. Kana muri mubhuku, munhu anobhukwa kana achinge abhuka ozikanwa kuti akambowera, kuti tine vamwe vanhu vanogona kutoedza, vanozofona kana kuuya kana kuenda vononyomba, nevamwe vanotaura mucomment section kuti Bishop Marimo wakanzoita zvakati, wanozoita zvakati, ndakamboendako. Vanenge vari vamwe machechi vanenge varipo pakurwisa. Saka kana munhu akafona pano, munhu akauya pano aida kubatsirwa, anobhukwa, tongomunyora pasi kuitira mangwana zvinozoitika. Iwe ukazoti ini handira kupona, tinongotarisa mubhuku kuti wakambo here. Nokuti tine vanhu vanonyanya kupinda mucomment section vachingotuka tisina kana kutadziranya navo, nokuti panja tine mbiri yekuzivikanwa kuti wese auya anobatsirwa zvichifamba zvakanaka. Kumatestimony tine vanhu vazhinji vatibata. Tine mwana watatu naye anga akatiratidza kuti mwana anga akashinyirwa, akazvimba musoro, akaiswa lumbar punch musoro, ane nguva ane zvaidhirena mvura, asi zvaitotadza kutopora ikoko kuchipatara. Takazofamba tikaendako tikanoita munamato, mwana ato right. Naizvozvo tinotenda zvakanyanya. Tine matestimony edzimba dzakagadzira dzakawanda dzine vanhu vari kunana England, kunana South Africa, vari kutaura kuti vakadzi vedu vaisationa sana baba, takavagadzirirawo zvinhu zvavo zvikafamba. Tine vanhu vanga vachishaya mabasa. Chinorwadza ndechekuti mwana anogona kutora 8 years achidzidza kuti aite degree rake, agotora 4 years, mwe agotora dzingave 6 years, anoita degree yake ozoshaya basa after agraduata. Zvinhu zvinotirwadza zvakanyanya izvozvo. So tiri kuti vanhu vane nyaya dzekuvatambudza, sungunukai kundibata, ndiripo, hatisi kumira. Kune ndufu dzinoitika mafamilies dzimwe dzisinganzwisisike, dzinoda kunzwika kuti ko chii chakaitika, uye dzine vamwe vanenge vachitira kuti vamwe back to sender, dzine vamwe vanenge vachiti aiwa wida hangangofi, tira kunyachoona tizvionyere muro yatestify. Vanhu vakadaro vese sungunukai kundibata. Ko munogotyeiko? Ndini munhu wacho, Bishop wenyu wariko, ndikuita basa ini handisi kumira. Saka ndira kunditende zvakanyanya kumhuri yeZimbabwe, kune vari kundisapotavo, vamwe vanotumirawo mari dzemadhata, vamwe vanotumirawo mari dzemuriwo, nenyaya yekuti vari kupupura vachiona kuti baba wedu ari kuita basa. Ino idare redu. Kuno kuti netsvimbo dzatinadzo dzekuti iwewe kana mukadzi wako ari kunzi anetsa, tsvimbo ndematare ine zvainoshanda kuti mukadzi ngaadzikame, ndo panogadzirwa vamwe vanyoriturukawo, asi neyo zvatinogadzirwa papi ipapa. Kana kuri kunzi kubasa kwanetsa kuti kudzikameyo zvinhu zvako zvifambe, zvinokwanisa kunge zvichigadzirwa neminamato yatinayo. Saka ndira kuti nditende zvakanyanya nekupupura kuri kuita vanhu vari kundibata, vari kuziva nyaya dzacho. Vamwe vakatumira mari vanhu kuti vavake, asi havana kuzovaka, vari kunze kwenyika. Munhu kunogona kubva advantage yodya mari yemunhu. Zvinhu zvakadaro zvine minamato inoitwa kuti munhu anzwe kurohwa nehana kuti ko mari yemunhu inongorova here, minamato inoda kuti iitwe zvakare. Saka ndira kuti nditende zvakanyanya kuna Mwari neminamato yandiri kuitawo pano, nevanhu vanotipa nguva, nekuti mwe munhu akataura neni pamwe panoda patience. Kwandifonera paya ndikatadza kunge ndichikudayira kana ndikakubhuka, ndogona kungoita 5 minutes ndozodzoka kwauri, tinenge tichiatendawo mumwewo. Saka ndira kutenda vanhu vakaita sevavo vese. Basa raMwari riri kufamba zvakanaka, harisi kumira. Muri yeZimbabwe muri kwamuri ikoko, chimbo changu kuti ndakubatai zvakanaka. Manda kundibata ndinowanika kuDomboshawa, Borodale neHeathcliff. Namba dzekufona ndidzo dziri pasi idzo. Sungunukai kutibata, ndinotenda. Amen.